Tumela mahulu, I'm back kunge msana, the nyaya metizhen is here. Ndadzoka muri Zimbabwe, ndakakubatira nyaya ndasangana nayo ma streets e social media. Iyo nyaya iri kutenderera, iri kutembesa vanhu vakawanda musoro, zviri kunzi Chivhayo kana kuti nickname Chivharo kana kuti weekname Chivhayo. Ikoko kwameno vanenge vachidedzwa vachinzi chi. Vari kunzi vada kutengera mukomana anoitwa madzibaba weshanduko nemukomana anoitwa Cooksman aimbozikanwa nekuimba kumbemba songwe ngapindake mukomana. Uye akuzobuda chitini zvepolitics ndatosiya ngaramwa zvarwadza. So pana vamwe veZimbabwe vari kutaura vakati yes, I'm not CCC hangu but I'm a Zimbabwean citizen. Varume avo vakashanda vanoda kutendwa. Dai vandibvumirawo kuti ndivabatsire pashoma pandinapo. Zimbabwe ndeyedu tese. Ndo manyorera zvakaitwa pa social media panapa pazita rakanzi Chivhayo weekname. Ndo muri Zimbabwe current situation iri kutenderera meni kuti bribe kana kuti vari kunyazoziva kuti alright but CCC hakuna and so far vakomana ava havana political party yavo yavainayo panguva ino. So vanenge vakutarisirwa kunzi vanogona kungodyira anytime vakatanga kutongotera ZANU-PF nekuti weekname Chivhayo ari kuzizikanwa kuti ari kutengera vanhu mota, kwete zvekutamba, kwete zvekunyeba, ari kutenga mota zveipapo ipapo. But pana vamwe veZimbabwe ameno kuti tingaiti chi election interference here kana kuti tingaiti chi ameno, but skillful ripi riri kurohwa here tinototadza kutozvinzwisisa kuti ndeipi, but arikuda kutengera vakomana. But zvakanaka ngavatengere, ko handiti mari ndeyake here, plus futi mari iyi haisi kunyanya kutya kuti utengerwe, because hatingavadi kuvaitira jealous vakomana kuti why vada kutengerwa, because hakuna munhu asingadi chakanaka. Tingatosimbisana tikanyeberana, but chandingangovaudza ndechekuti imari yenyika, musarwadziwa nekuitora, torai muidye, because iye yacho haisi kutomurwadza unosara kutengera vanhu zvimota.